Zimbabwe handichatombotariswe semunhu. Izvezvi handisisina kana shamwari even kumba kwandinogara kumarainika ndakutongoswera ndakatongozvivharira mumba nekuti hapasisina achatombondifarira kana kutomboda kutomboshamwaridzana neni nekuti zvikangondibata ndiri kumafriends ikoko zvinongoitika notodona motoona vamwe vanhu vanogona kutozontiza notozosara ndandega kana dzimwe dzenguva ndinongotakurwawo ndoberekwa neanenge anzwirawo tsitsi ondiendesawo pamba pandinogara zvekuti izvezvi hapasisina achatomboda kutamba neni ruzhinji rweZimbabwe ndatoshayiwa kuti ndodii tapererwa kuuya kunoku kuredhiyo kuuya kunoku kuti tiwanewo rubatsiro ruzhinji rweZimbabwe. Kana wadona zvinowanzotora nguva yakadii usiri kuziva zviri kuitika? Inini semunhu anenge adonaka ndinonzi ndinotombotora nguva yakati rebei ndakarara ndototora nguva yakati rebei pandinozomuka ndogona kutomboita kana mazuva pasina kana chandinenge ndichikwanisa kutomboita mwiri wangu wakatoneta ndichitongorwadziwa nemusoro unotomborwadza zvakanyanyisisa zvekuti last week musoro wangu wakarwadza zvekuti ndakafunga kuti pamwe ndokutoparara kweupenyu hwangu. Musoro wakatema ruzhinji rweZimbabwe zvekuti ameno ndingatsanangura ndichiti chii musoro wangu wakarwadza ndikatorovera zvakanyanya pasaidi mumusoro wangu apa ndakarovera zvakanyanya ndikatokanganisika zvekuti zvakaoma ruzhinji rweZimbabwe. Amai vandiudza kuti vanonamata, iwe unozvinamatira here pache zvako? Ini ndinonamata ruzhinji rweZimbabwe. Pandinonamata ndakurara kazhinji chero pandinenge ndiri ndinongonamata zvekuti kana ndakurara ndinorota hope ndinogona kurota ndichijamba kana makomba anenge akacherwa ndakamborota hope ndichijamba makomba aita semakuva tongoti vision yemakuva ndichijamba makomba pamwe pacho ndichitombopotsa ndawira mumakomba asi ndaingobatira zvazvia zvekuti ndisawire makomba iwaya handinazowira ndaijamba makomba ndichijamba ndichifamba. Munamato wako iye zvinezvi kana kuti munamato waunoita mazuva ese kana waakurara munamato wokuti kuna Nyadenga mashoko aunotumira kuna Mwari? Ndinongoraro ndichinamata ndinongonamata kuti Mwari ndikundiseiwo pahondo idzi dzimwari dzatiri kurwiswa nekuti ini Mwari handigone kurwa nemunhu panyama asi pamweya Mwari nekuti ndimi makandisika. Ndingoudzawo Mwari kuti Mwari zvandave kurara ndinokumbirawo chiedza Mwari Baba mundiratidze chikonzero kwazviri kubva zvinhu izvi nekuti ini Mwari ndinodawo kurarama. Mwari ndimakandisika ndingoutaurawo mamwe mashoko akangowanda-wandawo ndichinamata.